mapostolo. Moi wenu mapostolo. Nikana mujitalala. Wasama we. Onje. Oh, bro, just sama we. Kuna Genesis chapter 6. Mzoro shoko kutazaka wanu nokurwa kwao nemvura. Yesu mkanayo pa 3. Ipapo Jehova akati, mweya wangu haungarambi uchigara mumunhu nokusingaperi. Gari wenyama uhake. Na izvozvo mazuva ake achava makore ane 120. Wajisha jenda chiti kumukanda wa Genesis. Kumukanda wa Genesis. Chapter wenda muisambombo. Amwakulu atu ni mushapita muisambombo tuya. Verse wenda muisatu. Kidabada verse umujani muisatu. Yehowa nzambi watijila ujiwambane. Nzambi wayo wanu ujimusombe ujiwambani. Bubi bwa bantu. Bantu wansombe jini maluma bia tuya.
chapter wenda mwisatu ujiwambane se ujanu mu mwisatu ujiwambani Yehowa wakambane Yohana ujimusomba ujiwambani nyuma wanyike na utendeke na bantu to memba Yohana titunsenga na bantu to tuya garba poso bana betu amazangu nani budaba kwa Afrikebu mimi wana wa Afrika tujitutembera nene titujika tuimba manyato idona matane mimi chinu cha isingazi wale ba tujitomba nene mu prisona weka tuimba mu manya nekuti tinogara tichina mata mutuma no ati muzi kutingiani bajiba yise mu abewu wese wanosumaira pana bajiba bade unzambi wanoti uyu ndi mwari mbunene ne ukinzambi bunene chokwa ndiye Yesu Kristo wamene kundaji ne unzambi kuti ndilipangizire kuti ndiye Yesu Kristo ndo mwabono jewu kusika kwangu kwa ndasika panapa yimusamba kena ni batoka ndasangana ne warungu yimwe mutoko ujungene kwa ngumbe jadi pane murungu amuvuza mundeke achiti unzambi kayu ndinete kuna matakupi cheche lipi amuri kuna matai beba jimwe abili tatu jiba apostolo amuprisona wa tikamupindura ndikiti susu tira apostolo ya Johani Marange jimwe abili pendeni wangu jiwati samba kai kwa amufunza ye kuti iwewe uruziri yejo ngabili memba jishifu akamuti nini ndiri mwana we Israeli wewe jimwe kana jifa wewe uri Israeli yejo ngabili yo akapindura ati ndizozo ujungambani akamuti zabi unu dinete mwari wa muri kuna mata huyu wakwetu tetu huyu ndiwe kwedu Israeli ujungambani murungu uye achimuti zabi unu dinete mwari wa muna huyu wakwetu tetu ndiwe kwedu isusu kuma Israeli bakano jibavana mabia mwafeka ni makombo netimbozi nemizabi nimitani magemesi tujinadi mumishete ya kwetu tinazo mu mabokse edo muzimba takachengeta tina zambi ya kwanu tushiba ya batu isusu takacha mwari unekuti iye anouraya kenezi ujini mikeji mipitabu chechino ine mitemo yakawandisa ujiwambe mutoko wa putu adi murungu mu Israeli gari bapotori Afrika ba asi mimi wana wa Afrika nuji bachombe nzambi mukati mwenu kana neba mumani mwagara na Yesu Kristo amumuzi bachombe ni tuishe ni temikesi anzi ngatishimaire komo kali muno abili mali makone andanga ndichida kumipudisira mazi wanu nijini mutete kana neba manyi mwabudia mudo kuti muno muna mataba cha mumuzi nzambi ewu andiye Yesu bakanyema nenda wakatiza naye bakanyema nenda kuyi munende mwezi wakatiza naye kwenda naye mu Egypt anibwana ikana ni moyi nekuti iye ngarurambe wabo bajifaba iwo warungu iwo bakamupangine bakali unende bwana mukaba wakamukoniwa kumuraya kuva waendeswa mu Afrika anu yeye nzambi ewu iye Yesu yagarane ujo babikini na Abraham uyanga chitaizwa kale kuti Abraham wakwamune ibintu bya mumugije kuti aone marisi wakana ni mubulema kwa Afrika akauya mu Afrika muno munda wa Egypte mu Egypt anu Yesu Kristo iye Yesu bajima munene ukona pakabara ko bakura ngibe kali bamukwatse bakumushibeya panguwa ye kuti wamuraye yakwana bakamumwisha kurusa akasimuza bakamumwisha kurusa akasimuza muchinjiwa kajitipa jakapongida yi apa akaneta kwakajisinda pati kova adoni muntu wakambula kurusa wa Yesu Kristo munhu akasimuza muchinjiwa uwoho bajima mubikana ni Simoni wa musire wanomudaisa kuti Simoni yeye Simoni angofika Simoni yeye mubulama wa Ethiopia mu Ethiopia anu munde mu Afrika mu Afrika muno kimwabuji basalimu kajabikana nende saba ndiye ndimo mwakarora futi mukazi uyo aidaiso kuti ujuba bikini ni mukazi wa Sodomu uyu mukazi wa Salomo anu munde mu Afrika muno jibe Kristo fa pakafa Yesu Kristo ujudu kuneje mu mubulama kwa Afrika auya kubare muyemo muboche kujuji musombeu mubocha munu mubochemu mubocha kiyayo ujudu musombeu ndiye Yesu Kristo gari bapoto ajibe wimba musamane kwese pano simuka kuimba kwese uji wape ni kwasu anzi kwese batu kimba bali mukana ni musonge jibo wana wazimu ari kuti ndiye muponesi wao bajika bali mumanyabu aya Yesu asinga muzimu kima ide nato aisi maide ne anu tu apostolo andi so apostolo tuji tumutane ni nzabe ko tuiba mumanya ati no mudasa kuti
Katina mabiri tukusabine nuzabi tukusabine. Ndipo ndati kuti susu tino atisi kumuna mataba. Katika kutendeka na zabi wanyi. Kukukumbira hii mambo wetu. Wewe mupresena wetu. Mimi tenzi no. Tukutendeka na tatu wanyi. Ni kukukumbira hii baba. Tuende Afrika katone bakumanya. Isusu wana Afrika atikuziba. Katone bakumanya to. Atikuziba baba. Kajiji kusanga dada zambi. Ndinokumbira baba. Atake muvangeri wa baraba ume. Nini mvangeri wako baba. Ndi kunomba tatu wanyi tufile luse. Atitenda chichemo chetu. Uite mujimo kufile mene muna babu Afrika luse. Atiregere isusu wana Afrika. Ni mema mwini ujua kule ufile lusa. Nini wato ndilikutora. Wani jingeza kapiji mani baki kupara kweba. Nekuti ndinosha ata. Dari mapaso. Nyasha nesisi zako. Nakutoto chukana ni mori. Nekuti tuone kona upenyu. Kajineni mabocha. Mimi. Ngajizi kita bangeni. Mimi mabocha. Nani mabocha. Mimi mabocha. Baji basoma for bifi ni Zambia. Mimi mwagara paduze na mwaduze. Nani bali mumanye to. Amumuzi. Kanini nujabesha ni mbwa. Chike kenu bali muntempeli yetu. Amize vunze kuti nei mambo asikupinda matempe. Afrika mujima. Mwafrika muno. Mwene tempeli mu prisoner we. Zimba izinde zake. Nenu kenu bali muntempeli. Asu yapindi muzimba zake. Kanini nujabesha bwa chini. Amuzi vunzi nge amusi kuzivunza kuti nei mwari apindi muzimba. Zambia yu. Uyu mwari jesu. Katumu suma mujibwanga to. Iye pane mushonga. Zambia nujibamu ni musuwape. Mwari mwaona gara uyu. Katumu nanga bwanga to. Iye mushonga zivirirani ne mushonga. Zambia jiri kuna nibani mufongu. Uyu Jesu Kristo agara uyu ne waroya wawirirani ba. Zambia katumu sobene masangi to. Uyu hayi wapombwe hayi wawirirani ba. Nakubene bene jitunge. Imimi wanu wesimba. Ni memu jimuro. Ni nini? Tujebe za imu yaba wetu. Isusu ngativuza. Tujibene mufongwanyi. Waripuere. Tujibe fagi ba manganyi. Warombiwe mishonga. Kumanyini tujibene manga. Nekuti tise kuti isusu takaromba. Tujibene mufongu. Netise kuti isusu tiniwe. Kumanyini tujibene masangi. Nekuti kuti isusu tinomu. Kibatirika nungwani muntepuni. Ndizo mwari apindi muzimba. Nakuni utendekene nenu hapa. Ari kuminyengerera hii. Batu mwoso kajitepuni abu yowana kayubwela to. Mimi wanu wese. Butu mwapindi muzimba. Nujebeze munda mwenu. Muzifunze pacheni. Nunyanu leuduyisha. Achenda imure uri. Wadi jibijibu muntepuni mwamwa. Kuti aone kuzokera muzimba. Jibe jijakalaka ni jitukumbena. Nekuti akapinda muzimba imu takomborerwa. Ajibijeka yumu bwana to. Pasingapindi muzimba imu. Lutaturwa bunyi. Matambuzi. Hoi wali mapoto.
wedu tunoiwana kubhuku guru reumboudza hweapostori chitsauko 12 July 17, 1932. Musoro weshoko zvamutumwa Johani Marangi. Runyararo ngarirevune. Zvone ndinopa kutenda masikati eSabata. Apo takafukidzwa negore pano pamuchoko pamusha wedu. Munhu wese wakanga ari pano suro kusvika kwakaita mutumwa. Wakazadzwa nemufaro wakakura kwazvo. Nokuti ndo zvatanga takarindira mazuva ose upenyu hwedu rugare ngaruve nesu. Ngatiteererese itsamba iyi. Mutumwa ari kuti tinofanira kunamata nevana vedu musangano rino. Mumwe nemumwe ngageze mwoyo wake ugare wakachena. Tichidzorana pakunamata. Asi zvese zvinoda kuitwa nerudo rugare ngaruve nesu. Unotirambidza zvekuita zvematongerwo enyika. Achiti vanoda kuita izvozvo ngavaende kwakafanira ikoko rugare ngaruve nesu. Anotizve hatitenderwi kuti tiite zveWhatsApp neFacebook. Wese unonga achizviita kana pakahwandika sei. Uri kurambana nesangano rino rugare ngaruve nesu. Tasungana patu. Enda nenyika dzese udzidzise nekupindura vanhu. Uchivaudza kuti munhu ngarege kupomba nekuba, kuchiva, kuita tsoni, kushatirwa nhando, kuchiva zviro zvevanhu. Munhu ngakudze vabereki wake paupenyu hwake ndo panotangira minamato yako. Nekudanana nevamwe. Wodanana nevamwe vese vari musangano rino. Nekugara mwoyo wako wakabatirira pana Mwari ngemwoyo wako wese. Wochizozviisa pamberi paMwari nemwoyo wako wese, nesimba rako rese, nekufunga kwako kwese, nemweya wako wese rugare ngaruve nesu. Ndichaedza kubatsira navo neungano yese iri pano. Ndinovimba kuti mazwi andichataura pano haangakanganisi munhu. Munoona uwandu hwakadai. Tikasumudza vabereki vanenge vari vashoma, vana vanouya kuwanda nokuti ndo zvakaita musha wese rugare ngaruve nesu. Tiri kurasikirwa nevana vasisazivi kukudza vabereki vavo. Nekuda kwokuti dzimwe nguva zvinobva muushamwari, dzimwe nguva zvinobva pakuprofitwa rugare ngaruve nesu. Mwana unoprofitwa akura ajaya kana atorora. Anonzi uri kuda kuuraiwa baba wako muroyi rugare ngaruve nesu. Baba vacho havabatwi pauroyi hwacho. Asi mwana haachakwanisi kusvika kuna baba kana kusvika kuna mai rugare ngaruve nesu. Zvino ndinoda kubatsirai mimi vana vadiki. Ndimi muri kusangana nemazwi akadai achibva kurumurai kubva kuvabereki venyu. Mwana mumwe nemumwe usikakudzi vabereki wake. Tingaverenga magemenzi kuwanda. Asi munonga musisiri pamberi paMwari nokuti minamato yenyu inotangira pavabereki wenyu rugare ngaruve nesu. Ukaona vaprofitwa nenini ndiri muprofitise zvi. Ndikakuti wewe uri kuda kuuraiwa nababa wako kana namai wako, zvanga zvakanaka kuti iwewe unoti andazvinzwa. Mazuva ano kune mutumwa nyore kana uri kure. Baba, ndanga ndichikumbirawo musvike kuno. Kune mazwi enyu emweya mutsvene. Iwewe mwana usapinda pakati pemuprofiti nababa wako kana namai wako rugare ngaruve nesu. Kana baba wauya kana mai wauya, wosvika woti ndauya vamuprofiti ava ndivo baba vangu ava. Vawinga manzwi aya makandiudza. Wochigara parutivi ipapo. Kana baba vakatotenda uroyi hwavo, iwewe hazvikurumuriba kuti ubve kuna baba wako. Unofanira kubatsirana navo kuti wabvise uroyi rugare ngaruve nesu. Mikomborero haingasviki pamuri vana vadiki.
pasina kunamata. Murairo uyu tinoona uchipiwa kuna Mozisi kumashure. Uchidzi munhu anofanira kukudza vabereki vake kuti mazuva ake awande panyika. Zvino mutumwa unoti ndine vanhu vashoma-shoma vanenge vakamira paidi. Ko vachiita vashoma sei zvaifanira kuti wadhara zvavari vashoma kana variwo vane huroi. Imimi vana vadiki ndimi makawanda. Ndimi maifanira kunzi ndine vanhu vazhinji pachigaro cheushe hwaMwari. Rugare ngaruende muri kubva pachigaro cheushe hwaMwari nekuzvidza kwamakaberekwa. Iye achituma vana baba vedu vachipinduka havana kumbonziba. Kana baba vako vari n'anga usasavakudza nokuti wauya kupostori. Rugare ngaruende tenzi wangu tinotenda mauya munyika yemamuchoko. Ndivava vana vatiri kuchemera pamberi penyu. Zuro makataurwa namuprofiti Marakia achitiye ndimi mune simba rekudzora mwoyo yemadzibaba kuvana vavo nemwoyo yevana kunana baba vavo kuti kunamata kuonekwe ndima yacho. Rugare ngaruende. Tinokumbira kwazvo kuti hatingafari kuti tiende kumusha iwoyo tichisiya zvibereko zvedu varipo apa vakagara vakapfeka magemenzi asi havasi kunamata nokuti havasi kuziva vabereki vavo. Runyararo pindirai ishe vangu, tinokumbira sekusvika kwamakaita makauya isu nesu tichiziva kuti muri kuuya kuzotiropafadza. Ndiwo aya makomborero atiri kukumbira pamberi pechigaro chenyu pazuva ranhasi kuti dzorai mwoyo yevana vedu vazive kunamata, kuti tese vabereki nevana tiswedere pamberi pechigaro chenyu nezvokwadi akazara. Runyararo ngaruende. Haroya, haroya, haroya. Kau dah beresu, dah tenda. Asana, cuma jodoh, cuma nawa dulu, cuma nawa, mana orang tidak kolorio. Ah, ni roti wala batu tenda.
kunyika iyo. Iziro kwazi kuti tikamutera unotendesa kunyika iyo. Nokutipa iyo. Uri kuzotipa iyo. Asi regai kumumukira. Nyaya huru basi lekuti musamumukira. Kuyana ngakudai kunohamba. Ndopane hondo apa. Mutumwa wauya pano pamutoko. Akarega kufara kwazvo kuti vanhu vese vanga vari kugedhi vakasunungurwa. Vakaenda kumadzibaba, vakaenda kuzvipatara, vakaenda kun'anga. Vese vakasunungurwa. Kuyana ngakudai kunohamba. Izvo zvobatsira kuti mutumwa wakafara nesu. Nesu takafara kuti hama dzedu dzasunungurwa. Kuyana ngakudai kunohamba. Asi nyaya yapo manje ndeyekuti tiregai kumumukira. Yana kakudai kunohamba. Tinotenda kwazvo mutumwa Noa masika kuno kuvaranda venyu. Mazwi enyu ndiwa yekuti tinofanira kuti tive nevana vedu pachechi. Tinamate nawo tigeza moyo igare yakachena. Tivakana nevamwe pakunamata ikoku. Tiitana rudo. Tisikane zvematongerwo enyika kana zvemaWhatsApp nezvimwe zvese. Yana kakudai kunohamba.